Makadini changanyire nharaunda iri nane last week akatanga tini akonga danza dzake kati nini kuti ndizondine murume bvunga paandizotaura hazi mare yemupurisa mabvisa here ngenda ndikuzotsvaga mare yandozvamungatora mukataura nhoroondo chitaurewo zvamukufunga ini haziri kuya rini yemupurisa ndekutaura
Saka yese ne mukadzi wao ndio akutara futi yese pamwe chete simuka nyimpike baba ngatapasebenze mauta samberi ita ndopika ndotora chokwadi pamberi pedara Mambo Zimunya pika ndotora chokwadi pamberi pedara Mambo Zimunya zvese zvichatara zvichava zvichokwadi pamberi paMwari zvese zvichatara zvichava chokwadi pamberi paMwari Mimi ndakati pagore rapera pamberi ndiri pamba yaredhisa umwe indexidora ndakoti panapa miri pane dzimba dziri apa saka redi vakaenda kugara nemudzimai unozi Silvester kwe 5 years agara 5 years wakabva atize mukadzi aite zvekutengesa aitengesa kudaro waindoi pamba pangu kweshindikungaidarisinaa watengese mabhanana aitengesa mabhanana kudaro waingoya ndishikwerere mabhanana chii kusvika ini hanzvadzi yangu sezvo ndandisina mudzimai akati ainowo zvekutengesa mabhanana uchiti inini murume wakanditiza wadi yakukororwa nehanzvadzi yangu achitaura nehanzvadzi yangu yakandisii ndakasire zvangu ataura zvakaenda kotaurirana kusvikira uyo wakazoya akati andabve kuna tete anditi ngatigarisana tete angu ndozvakati ndakafomera tete akati sezvo akatizwa tataurirana kudaro iwo wakabva abvuma ndikati asi tiri pamanext door akati nine ndaibike mapoto handina kubvisirwe mari ndopatakatanga kudanana svikiraiti pamiri pemwana aiti pamuri pemwana uyu murume wakazoya muzi mudzimai ati ane pamuzi watange kuhara semukadzi akandoda kukubaya ngebanga hembe dzakachekwa mukadzi umu mapoto akatemwa mukadzi wabhatize kuhanzadzi yangu iya totaite police case ndonato kucivil court ndotaite peace order naroid taite peace order mwana akazvarwa mwana azvarwa wakambodzokera mukadzi kuna roid akuzi iwe uri mukadzi wangu hatimbosiyaniba chekuita ngechekuti ndii ndakatanga kuraramiwowe ndikaite mwana ane mwana nemukadzi kati ane 5 years saka mukadzi waigara chindoti akasangandomuzira ontimdetwa akasangandomuzira ontimdetwa wadeno ndataurwa ngenharaunda ikazoenda mwambuzoona ndakasvika akarara nemukadziwo kamwana kari kutochema kari pasaizi vatore pasabhuku mhareketa sitashaika muri azoendaikwa kutangi ndokutaindosivokotatapuwe peace order tapuwe peace order kudaro uyo wakaenda koabuse peace order wakaenda koinge mukadzi inenge dzemukadzi ibve pamakaria uye ndikutsvakire pekugara kwabvaenda kutsvakire kwagara ndiroiti mukadzi ndatopomugamu chite tikagara naye kwemwedzi mitatu pamba panga mukadzi wangu mukuru akutoita naimai indotodiwe wakudzokera futi naroiti zvaimboti izvi zvinotikwadzisa uyu pabva wandeyo bvati izvi namusana mandiziya vamusi makari ndoda kumugure musoro ndobva ndadzokere ndopenda kazoite kupisoda manje saka papisoda papa yakandokoende kozora chigara makadaro kusvikira ipopo takatisingachaonani saka aiti mukadzi ari ndikuende kuhuni oende kusanga ndikuhuni kusvika mukadzi wakabvabve pamba pangu ndobva ndaende kuna hedbench kuna hedbench godora ndobva taendaniswa kudaro mukadzi wakabva kwamupuzi kwakogare paimwe imba yaari chiuya ugare padhizi ndioneka mwana ndikusapoti uyo akaenda kojambe waya panotokiwa mukadzi unogara akatokire mwaanogara paari kuchengeta pasi pane security fence yakadai last month wakaenda kokire pakusoro pegeti kwakonokera uyu kuma quarter past 1 after midnight
uyakati urikuda ndikaza haundibvunzi kuti urikuda ndiri baba yemwana ini right next muridzi wepamba paari kuchengeta mukadzi obva amudaidzirwa amandimika akati kunaidzaza baba astera andijambire wayo ino ari kuti vhura dhoo nemukadzi wangu pakavhura mandimika vanedhoo uyo akabva jamba wabhatiza akadzokera pahedhini ndo vakadaizwa redhiyo futi redhiyo unoziva kuti ndokusungisa wakajambire mukadzi wayo mukadzi ndo vakabvisozi dzino uri kudani pakati paruma kwayo wakamba nemukadzi unenge paiaaaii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 i Saka ini ndimuri paisi. ndokunagira akandita wezviitika mwana kakuchena ka Mumwe unopenya. Kana akabvunzisa waifungoti anyengona kunyengwa zvake wakurwadziwa kuti mupikise itidzwe zvedu kuti zvirikufamba sei. Munozeva?
ndikati mune kutonga ndikubatirana kunounga skamaikaa panati tokutora ndenda kumadhini mbe mari yangu yakwana ndokuvave mazvasa ndimadhini asina emwana wakutanga iye wacho kuti ndeweni akabatwa naye kuti mwana ndewani mwana ndewechikoma tudzei mwana ipapa ndasandaziya ndikumendanyaa ndinogara kunyaazvaazvaaa naye mwana ndidei zvizaidika pana misheni baatautezvaata netsandikazivaa bana pasikugarika kusvika mwana taura mabaya mana ibva panopamba uyenekadai mwana pana 0%. abva pamba mukazobvaenda nakuda kubva pamba kwaita vange vatetere akabaya mana nanisikuziva inongechingombuti hanambudiwo muchaka takagara 4 days mukazasika rechi5 mukazobva zvinodachamaprisa matozi mapurisa kozi wangobva pamba aine hembe vasi iri pamwe kamanaka nehembe rikuti kana pacho pano pamwe ndirababaima kusva mwana mukadzi wakati mukaya ndokuvaazadzamapiro vamatongo varechipai navandasvika vamatongo kazi chichakaenangozaita ndozvakaitika ndirakusoke pandano zvakaitwa saka ndiri mukadzi andazvati ndiri kutaure kudai mana kutangiripo pa vandaure kudai mana ndisazvakanaka saka chendanyanya kuna sabhuku amuyananisa kusha mukadzi akani kuna sabhuku mukadzi aenda kuna sabhuku pamusoro mukoma ndibva ndakubatai muromo ndanzwa kuti makambosiya mai vakaita stray vakaita wild animal imimi maabva vakungoita kwababa odi ndaya nemabhanana mamwana odi mabhanana pesere mwana ako imimi makanga muri kupiko pamakazoti mai vazoite kumabhanana musa because chakazoita kuti vazononyengane nababava tanzwa kuti imimi makanga mavatiza handitizi mangoni ndinogara pamba ndingati muzimunya ndinge ndingori pamba saka istatementaaatopanechenyaya asi akataura statement yavo iyi ichadzokera futi kuna avo kuti kuzoti nhungu ibate baba zvaifamba sei sei zvokubvunza zandikunyazogechawaichacha kuti waparwa mosandini muzva kuti zvinhu zvaingazi zvange pamba kuenda nebasa andisale bani ichisasana vanhu pamwe ndiri kubasa manheru ndikusenzere munhu mayarusasana vanhu saka zvadaro ndakatadzamapurisa azinovasabu aenda vasabu kuya sabu ndovazogare pasi vanyengezvaasabuvaaa asati azenge vasabu angatirazi angapaiwanebati angachii inokusakaenda kuloja ubve pasi wangodiipa autonoke madhika vari ateteneoya akuti kutore mbatikusevi pamba kuenze musakaenda kuloja saka zabundovazoti taura babai mwana aaaaiezwa iyena ubaine mukadzi wake baba aaaaa ubaya iaripo ndovasvika sakokobada redi ndovaibvunze nyaya kubai mwana asikagarapa nozanga vapererwa zvekuti havashandi kutanga ndobabaimwana garapo iyo kuwakizana wangu iyo ndobabaimwana azovana kwandamanganaakunasapo tobata nemudare kunasapo yobvayatonga kunasapoata ini chikombe nemudare ndakabudise mari dzakawanda kuchengera mimba iyi kusvika ibarwe munozana madhuri atechipatara nekuhaya munyika iyo mimba iyoyi iyo mimba yemwana ndindakata zvese baba vangu vari andiri ndinongaangasai pama pangu wengasangali pama pangu vaingali baba pangu pamba penyu kuzovatana namai avo baba pangu ini ndogatike zviro zvezvo baba pangu ini angati mungazi ungari baba pangu handi kuti wangati dondo mukadzi wachakaitawo chireshi kozva anenge mwana mudiki nangoendenyu wanga uripi basi mukazi uri pamba pangu namai yangu vakabarika ungana mai yangu vakabarika aiwa vakadzidzika mai kani pane pamunonowana dzigirini henyaya dzebhuruai asi aine hakuchazononyenga nemadhokotera mamudikadmasvipira pasi saka zvadaro izvo masira amakari kuti vachinyatsoita zvadaro izvo zvadaro zvachidaro nyaya yatodaro
amakara apfuma padare paga achamutsvakira mari pasati zvazona Episode haichandi nguva. zvekunyeta nyeshi yekuti anditaura kuti mari yanga akuenda kobvisa episode asikuita neepisode harei ndazvinasamanisa asvike kudai episode ndakapindura episode yangu ndichitanga chokwadi chenyaya yakati ndechibaibai ukoti toada kuita mukoti mwewa atasvika mukoti musokoti ndakaasirwa bebai ndichitaura kuti akatora mukadzi wangu wakadaikatonga kuwafeledei ndovakuzokoti imbi saka iwo wakadi kudzingechi pepa rakauya saka arakanongosvika ndichapindura saka kubva ipapo anazosvika mukoti macho ndovavanovaanetime isakati haana zomboya futi ndichibaya zinyaya kwandemogodzi ndonimazai nemunhu atingakupitiswa zvaonemhosaatoramazo ndoyavabva yangu obva anoti nyaya episode hati azobudirira obva agara zokunana machi ndanosvika mumba ina musina vanofurarungona fune mukadzi wangu ndiri kubasa mukadzi vanongedza watenda vamunokandikonokati Kuima mtamdigwa nimo nyengo nimo $250 madheni $250 kubva iri nhumbu kusvika kuzoziona zoti mwana wangu mwana ane 5 months. Aiwa ndinotopota kuchitama pisweki vana baba vana vana ndikungodotoka ndikapereka ndakati wondotonomunonhasi Ibi haya mafilimu. Oi, kuitora kai. Aiwa handina mari kaso zvenge ndiitira kuti iwo umwe nomwe ngachengete iniwo ndichisongana nawo pakati wechienda kumari inini handina wandingambotaura kuti kwanzindodani asi kutoti pandandiri ipapa pandakangotsvetiwa ndichibvisiwa pamba pasangweni ndopandandiri asi kutoti izvezvizvi pari zvino kuti zvizosvika kuti nyaya ende kwana hedmani ndokuzouya kuno inyaya yokuti inini ndakanga ndati kuna baba handichinawo chikafu chemwana uyu mwana wavava wanga achiri kuna mbuya saka ndakazotora hangu mwana kuna mbuya nokutoti mai vava vairwara ndaziva stroka rokuvavo kuita kudai kuti vacharamba vane mwana hazvichaiti saka ndakabva ndati ndatora mwana iye une 4 years wavava saka ava ndakanga ndati ndipewo chikafu chemwana ndobva vadini varamba saka pageti pandinogara panokiwa saka zvapanokiwa vanongosuya achitora mwana vachiswera naye kumba kwavo vachidzosa manhekisa izvozvo asi vanomwe chii vanomwe mudzimai wavo ipamba ipapo takangotarisana kudai pamba pavavo saka zvadaro ndobva vazouya ari manheru ndobva vateti kana inini madzosa mwana asinavo kana plete yehuku mwana adida sei handivhuri geti saka inini ndakazvitaurira purpose yekutoti pamwe iye uchadini mwana ake hachayamwa pamwe uchanotora chihuku uye akandipo ndikabika saka mandoonei handina handimukona upenzi makapere pamba penyu nemurume wenyu makagara zvakanaka asina mukadzi avo baba vane mukadzi wavo makagara zvakanaka imimi chakaita kuti mubve muchisiya baba ava chii kuti muzohure imimi muchinyengwana baba ava imii nemurume wenyu chii handi murikona dambudziko ramatogadzira kumusha kwenyu kure kumashikoko chakaita mokuti ininiwo ndiitewo musikazati pamba pababa baba ava pandakatanga kuzogara pamba pavo tataurana kuivo vawana basa kuzimunya vakabva vatsvagowo imba chii
ndobva vandipiva vanga vasingachavira kumba kwe2 years chikafu vanga vasinganditengeri ndongoitawo zvongoti chikafu chinotumigwawo hama kana vamwe nevanguwo ndo chandaidza pamutomboshaya zvichingorora mona magwa kuti ndifonere murume wakanga andiblock pafoni kuti andiratidze kumba kwake kuzimunya kwaaigara ndasingazivi kuti ndizotonotambira mari saka imba here pandakangogara ndichingorarama namagawo zvaakundirwadza saka pandaitendererawo nedembu ndakangonyengerekawo kana iri mhepo yakandibata hameno ndakangonyengerekawo ndobva saka baba apa vakandisvitsa soko ndakabvawo ndadawo ndoti vairi pamari saka ndoka ndakangozoitawo mhumhu yemwana saka mune maruramiro maamusare kutinyembera mudare imimi nyaya iripo ndekuti mwana uyu ndewababava babava munovada babava vaidusa saka munongotorotangana ini ndoda kuenda nababava motoenda monogara motocheketwa munosvike munjiri babava vachazouti patusauti babava vachazondipa tushuga barika revarume vakadzi havaiti barika revarume chihure chisina kumbomira zvakanaka tsika yedu yechivanhu hakuna mutemo unoti mukadzi anonyengwa nevarume vairi one time itoti wakaroorwa wakafa kana kuti wakaroorwa murume akafa kana kuti akakuramba wozoenda pane next husband pane kuti uchinyengwa nababawa maenda kunonyenga namadzokoti ko munotinyadzisireiko vanhukadzi kunoti kuno kumurwizi uchinyengwa nababawa wavambokudhamba for 2 years vachidhinawo zvavo kwawo iwe uchitambudzika nemwana saka unoenda nasekuruka utodzina namzcc avo vanochengeta kwete kuti uchiri uchinyengwa nababawa imimi maisiyawo mukadzi maida kuti aite sei mwana mudiki hamuchimusiya sekuru vakamutarisa pane ikido vanodzina naenda ndatofona kuti ndonyaya yeguku vakambotaura naye vataura naye saka vakanga vadzivirira nyaya iyovaya ivo vati ini handiniri nyaya iyi saka nyaya iripo ndekutoti inini ndaona kuti yaganzi yangu igerere hapana mubaba kaarikuta ewo vana ava vane vana ava kuti ini ndivaoni handina kufambira nyaya ndada kuona chimiro ndatumaona vanhu vekumba kuti tione chimiro chakagara aganzi yangu saka ndaiona saka zvachaita ndichanotaurirawo kumba kuti toonesana kuti tozodii pakuuya kwatichaita kuti tingaona nasei kana naarona kana asina kuuya kudii kotaura kuti iko ndini nemwana wedu saka handizi kutoti vachanofungiwo kumbe ndobvaganzi yangu yandochasiyazake mali inini ava kungonyeterwawo kuti hamena kuti ndianofambisawo masoko emakwazi ndichiri kudanana handidanani nawo asi kuti pamba pavo ndinosvika ndichinoda chinhu chemwana ndinotaura namai vaavo vati ndataura namai avo ava ndo vanozotaurana namai avo face to face handitaurani navo nyadai mai yacho vangu vandoda ndinosvika pamba pavo ndinosvika ndotaura navamweni ndataura navamweni ndataura navo kana vasina chavanacho kana vamwene vavo vandosvikira kana vasina kuvava vanogona kuti vamwene vangu ivavo kana vane chavanenge vanacho vanondipa voti inini chinyi handisati ndapuwa saka ava inini kutotaura navo kuti kana ndasungana semunhu nharaunda murimo ndinongogona kuti mararere kana ndaseka even kana nyangwe dai mwana akarwara
havasviki vamweni vangu ndo vanosvika vochionani mwana wonoturira kuna ava kana pane mapirisi anoda kutengwa chaivo bhuku rekuchipatara kutendaenda ndogona kupana nai ava ndo vanotiramisa saka ine handisi kunyanya kuziva kuti makuhwa ari kushanda here kana kuti chii chiri kushanda handizii asi imimi baba vamokuva nei ndosaka ndakataura kwaibheni kuti ndovana saka ine ndikuda kuti mutaurire uno maida tinenge tibata mazuva murenge mutaura otaura kuti imimi havana vamuita saka ndakuzundukana ndikubvunza apa inini nyaya yandava kudzokera kumashure andikukokuedera yekuti kundiwisa kumatare vava kuita akauka ini kwakutondirwadza nokutoti ndiri wani ndoendesawo kumatare uku ndiri kushupika neshuti nemwana saka zvinozvo vakutondinetsa kuti ndimutaurire kuti toenda rini baba toenda worini kunondibvisira mari vanotaura kuti kweiwo kwangwa wakabvisirwa mari muruzvona saka ungobvangu hwakudzokera kumashure ndototi inini kana vasina kutanga vanondibvisirawo mari andichakwangarevisa kutombovavhurira mabhurugwa nemasketi nekuti makamambo mitifo imi baba imi zvakakunakira here kana zviri kushanda kurenga kudai pasi wozvinenge munogona kutoga makagara pamahutire nyaya kuchiita imbokudai padzi mumbofamba famba mugodzomo imimi mai imimi mugarei pakanezvine mokona makausa mambozoona saka nesitoitimutova kuti imi muri kuti mukufunga mumahutire amuri kuita kuti nyaya Asigarai naye mukadzi wenyu uchengetai. Zvinoita sekuti mudzimai akatotora iye wakauya murume uchitsvete mukadzi papa pangu. Ndabve kukoti
Saka mukadzi ndakati kugamushira ndikati tokuhamba dzangu takuite preparation yokuti muna December ukati tomo. Marora gozi uyu atosiyo atokupai mukana gozi ndimune chimwana chichiri fresh chiri kuyamwa chimwana ndimuchiri kupedza kunyenga mazuva ano. Saka mukadzi manzichitora ine dai munyatsomunyenga maningi mobva mazonorora kuti mogara meso zvakanaka asi mari yemuripo iri kudiwa. Asi vandu vemuripo $700 dzimuchapapurimo ipapapo ndikati kuti tizosvike pamuripo kwabedza si zvakazi wakarora here akati hatisati ndikazi ye ndakapabude zviro zviri paakabusa mapepa papane dhimandi yaide $500 yes inini mbedzisobva ati unenge episoda uyobva azotokoti ndikonze kwetsamba ndadude 758 ndopa takazodaidza kutesa basi zikazi wakabvisa irerora kumusha kwemukadzi kubvisa kazi andina ndikatude marriage certificate kana kuti customer law certificate andina zvikasaka kuti mukadzi wako pazvipi ndokubvadhirwa mari yenyika zvipi wakaona kuti mukadzi wako wani pamwiri wakaregerei kumudzinga pawakabve kumashatiri kwaongora hanzi kwanona changamiri alright andika ichirekuti kuti yakafanirwa ichifungo ida zvinhu zvinenga zvakanaka panozonganyanya kuti kaunganyanya kuti zvino muzitaitiro dzonibazii izvi ndezvemari tora zvetsika zvipatsika imi muri muzvitsauka muri murikuyo hausi mukomana kuti ungatsima mukadzi kanungamira mukomana wayo kana murume uyu tora mukadzi wako mutomusharuka mukuru chaitukula panasaidai pana papa iye akachengeta nhumbi yako iyo imwana uyu isusu tikuda inyamudare munomuendako $700 zimapepa ini kukodizwa saka popapo pandiremera ashandi episode pandiremera handiri kumunyepera ndozvatikudai pandiremera ngepekuti mukaona mombe yojambe kudanga inenge yatadze kugute zvakanaka saka dambudziko kuita nhumbu yechitu makagara mwana wokutanga zvikanzikwa moita nhumbu yechitu yemujarawo mochichengetwa nemurume uyu ane murume uyu mari ari kukema inini unokudanzi pandiremera moda kushandisa pfungwa asi baba kwemurume uyu handiti achiti murume uyu haasi kuya kuzomuona imino mati ini munogona kumusevhisa obva mamusevhisa mari makachitora makanogara naye kumba kwenyu makamusiya achichengetwa pamba peuyu uyu mari yake ari kuklema wana akabvaita madna test gozi ainzwa nyaya dzokuti mufambidzana naye madna yacho kutaura kuti mwana uyu i0% baba hapana chawo imi ndimi makanyenga kusvika zvaita anomukaona nyaya yacho saka imi hamugoni kuda kushamisika kudanzi saka inini mari yedu kuita ndei akazonzi wakaroora here hazvina kunziroora imi ndikuroora muchatoudzwa nehanja ana baba ake ndovashaa achiti mudhara takuda pfuma yemwana wedu wawanga uchinyengana naye ukamushandisa mwana mari yamuri kubvisiswa nedare imari yemurume uyu yaakaita madna test kuti aone kuti mwana ndewake here maigononge mainyengawo but iye atori ndiye ane 99% dzekunyenga zvino iye ane 0% hapana kana nzeve yemwana uyu asi ndiye akanga achibhadhira mari achifidha mukadzi uyu achidya chikafu achibhadhira mari yekusikero akatakura mukadzi akaendesa kuhospital imini chenyu kungonyenga chete naizvi makutobata kamwana kenyu muchifara kuti kamwana akangonyuki saka ndo mari yamuri kunzi mubvise yemurume uyu kwete roora akuda kuningiri 250 yake yemadna test then mari yake maexpenses ake haangati mukadzi akanyengwa neumwe murume iwo ndowochengeta mwana wacho uchibhadhira maternity fee everything achidya kana akatotoona sekuda machips obvaigirwa chicken ini nhumbu yenyu imimi baba isi hatina chekupikiswa nemi hatina futi chekupikiswa nacho inouye papo nokuti nyaya izosvike kwahedhi kwamambo kuno nakabvairikwa sabhuku from hedhi saka bo takoda kuti muziye nandaibva ndaibva inini kwandiri yandiremera because mukazi ndakamutaurira atone pamwe richibve pamba pasangwena
akati handibviba ngekuti ndinokona chichitoitika saka mhosva iyoyo handingati vandinoigamushira zvakwandiri bhadharo chikwerete kana kufa nacho ngekuti mhosva ine mudzimai kuti apa neapa kadikitika wene mwana achingokatwita pasitoni kerezvitauro pamusoreka pane zvandodautaura ndezvekuti maunzwa muno mudare handika kuti mupuwe mutongo unoenderana nemhosva yenyu ndizvoka chinondifadza ndechekuti mune bheji rine star rinoratidza kuti muri munhu wamwari asi chandishamisa ndechekuti mimi makatoita basa rekuti mutore mukadzi uyu muchitoziva kuti ndewe munhu ndizvo maitoziva kuti mukadzi uyu ndewe muvakidzani wenyu makatora advantage yekuti wagadhibadzi wakushanda kutaundi mochinzi oright ndo zvakaitika izvi zvatoitika izvi mhosva yapo handitika mukadzi wemwana chitorai asi chikombanzetai uyu wamakashaishira imi ndokomuti zvakuremerai munoremerwa nei makatora mukadzi wenu ndini pamutemo wekuti zvandireda kutongwa mutemo kuti unokutenderei kana munhu atini ndakasiyana naye because waisenze paitosenza mukadzi kwete kungai pamba pe angasakasiyana mutori pamhosva baba mhosva inezvipahwanichangamiro iye anopotere papa amakaria imeme munene nesendere makamuperekedza mukadzi uri kuchipatara imi makamuperekedza kuchipatara ine hindu zvipataro zvazviri mumakomana make mudzimai mhosva baba mhosva iyoyo mhosva inoende pamunhu inoenda pamunhu nabazo wangu hanzi munounza $700 panapa musi wa 29 January 2023 chabotsvaka ukandaiona ndisaiona inemosaina kuti nemutsvaka mari kana ndaishaiwa kana ndaiona kana yashaiwa ndoona kuti ndoenda ndisainire ukandopikira ndisainire kuti handina kuzvinoti sangana nemhosva yako bvuma nyaya inopera ingajeri rinopera nyaya inopera ndisindakasimudzenga murume wakati chekutenekukadzi usitenanaanazvandazvitisa zvese indopedzaakazviura saka azvitizeni makatogona because ropa racho raiuakuti pamusoro penyu dai makanyararai mamazvinousaurayi nekuya kuti mudare muno akuda pachena zvakanaka ndokunogarisana kuti mutange maurayi mukadzi uyu neana ake imuzosa ivira ramuda kuzvifira ifai mega mukoma aiwa tikumbokuonesai kabhikozi vanhu vari masaira chaiyo kuti ndarwadziwe nekuti mukadzi arisigotwere nyika iyi kune vakaaaaaaaa nemhandara isakambonyekwa muri kuzvinzwa kune vakambonyekwa vamajokonja sununguke kuti mari yako unoiwanira mudare munhu wazwisisa atisununguzwa kuti nyaya yekuti vanoti waakunyambira zvemukadzi munhu takabhebhi rako iwo wako takabasitakaji 1 uzapana mwana wako nokane kudzire nyiri babai mwana ane matani nemwana here sungatatira